Manero akanaka kereke ya Jehovah. Ruregerero, we were just having some technical glitches as it notenda mwari. Kuti tazobudirira kuti connect. If I can just see kana pane vakwanisa kuti joina, if you can just type in an amen. Kuti tizive kuti tiritese. Hallelujah. Hallelujah. Amen. I will thank you. I see that we have people joining. Hallelujah. I want to kwasai mose muzita nemuropa rambo Jesu. Amen. I want to tenda mwari manheru ano nemumwe mukana wavatiwanira kuti tinge tichiungana tichigoverana shoko ramwari. Unoona iro shoko ramwari rinoti hanzi munhu ararame nechekudya choga asi neshoko rose rinobuda mumuromo wamwari. Saka toda kungotenda mwari manheru ano on a Thursday evening yavangotiwanira nyasha kuti tiungane zvakare sekereke tichingonzwa kubva kuna ivo mwari. Ndichitanga ndoda kungoremekedza baba vedu Pastor Jiriji nemukana uno wavandipo kuti ndigumirawo pamberi penyu muzuva ranhasi. Baba ndinongotenda nemukana uno ndisingakanganwe ivo mama vedu mama Jiriji pamwe chete nedare rose repaRudaport Prayer Center, vatungamiri vose and all the members. Inzwai kugamuchirwa muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Hallelujah. Ndisingapedze nguva yedu ngatipindei muushumiri hwedu wezuva ranhasi. Shoko redu tichariona kuna bhuku yaGenesis chapter 27 verse 40. Hallelujah. Ndichaverenga. Inoti, by your sword you shall live, and you shall serve your brother. And it shall come to pass when you become restless that you shall break his yoke from your neck. Hallelujah. Ndichadzokorodza zvakare in the King James Version. Inoti, and by thy sword shalt thou live, and shalt serve thy brother. And it shall come to pass when thou shalt have the dominion that thou shalt break his yoke from off thy neck. Hallelujah. Ndinodavira kuti mashoko aya ataverengesa hasi mashoko matsva kuvazhinji vedu. Mashoko atakambopfuura nawo pagore rataiva netheme yekuti kusvikira mandiropafadza. Mashoko ataverengesa tiri kuona kuti mashoko aitaurwa naIsaac kumwanakomana wake Esau. Just to give a bit of background, tinoona kuti Esau was the firstborn. Akabirwa udangwe hwake nekuda kwaJakobho nechitsotsi chakanga chaitwa nemunin'ina. Pataverengesa apa tiri kuona mushure mekunge Esau auya kuna baba achiti, baba, ndauya nemuriwo wamati ndinotsvaka kuti mugondiropafadza. Hallelujah. Hanzi tinoona kuti Isaac akanga akwegura. Amen. Saka anoudza mwanakomana wake kuti mazuva angu ekufa ava kuda kuswedera. Saka go into the field. Enda unotsvaga nyama yemusango. Ugouya ugoiuraya uibike nenzira yandinoda. Mushure maizvozvo kana ndichinge ndadya ndizotaura ropafadzo pamusoro pako. Hallelujah. Saka tiri kuona Esau paari kuzouya neusavi anosvika anonoka nokuti munin'ina wake anenge atomutangira, anenge atotora ropafadzo yake. Hallelujah. Ndipo patiri kuona pataverengesa apa Isaac achitaura mashoko aya ataverengesa kuti ropafadzo yakanga yatoenda kune munin'ina. Tinodzidza kuti Jacob namai vake Rebecca, they deceived their father in thinking that the blessing was being conferred on Esau the firstborn, whereas the blessing yanga ichipuwa kuna Jacob nechitsotsi. Saka tiri kuona kuti Esau paari kunzwa kuti ropafadzo yatoenda anogombedzera kuna baba vake. Anoti, hamuna here kana karopafadzo kadiki kasara kekuti mundipewo. Baba voti, hapasisina, ropafadzo yaenda kare. Anozadzwa neshungu, anozadzwa nekurwadziwa. Ofunga kuti munin'ina uyu, this is the second time that achindichita. First akandibira birthright yangu, nhasi futi andibira ropafadzo. Hanzi mukati memoyo wake akava nekuvenga munin'ina wake. Akaronga kuti baba zvava kuda kufa, regai ndimirire kuti baba vatange vafa. Mushure maizvozvo he purposed in his heart that he was going to kill his brother. Hallelujah. Saka tiri kuona mashoko aya anosvika munzeve dzaRebheka.
Rebheka amai vavo vozivezera kuna Jakobho oti ndizvo zviri kurongwa namukoma wako. Saka zvatingaita chii? Oti iwewe chitizira kune hanzvadzi yangu Labhani, unombogara ikoko kusvikira hasha dzamukoma wako dzaserera. Haleluya. Asi wakazoona kuti upenyu hwaJakobho mushure mekunge atizira kumba kwaLabhani, zvinhu mafambiro azvakaita handizvo zvaaitarisira. Haleluya. Tinoona kuti hongu atiza neropafadzo, asi mashoko ataverengesa aya akataurwa naIsaac, kunyange akanga akanangana nechipupuro changa chiri pamusoro paEsau nedestiny yaEsau, asi tiri kuona kuti mashoko aya zvakare akava nechirevo pamusoro paJakobho. Kwekanguvana paakanga achigara muimba yaLabhani, tiri kuwaona kuti mashoko aya they are also at work, they are also at operation pamusoro peupenyu hwaJakobho. Though yakanga iri destiny yake, but somehow tiri kuaona achimanifesta pakurarama kwake kwaari kuita muimba yaLabhani. Ndinoti kudii manirwani, tiri kuti Jacob hongu akaona blessing, he got the blessing, but until the point of time that he fought with the Lord and he got his name to be changed, Jacob was not yet operating in full covenantal alignment. Hallelujah. So patiri kuzoona paya kumberi achiita mutsimba naMwari, achirwisana naye achiti handikuregedzei kusvikira mandiropafadza, that was the moment in time that he came into alignment with the covenant promises akanga ataurwa pamusoro poupenyu hwake. Asi tisati tasvika ikoko kwekurwisana naMwari, tiri kuona kuti mawedzi aya hongu akanga ataurirwa into the destiny of Esau, but tiri kuaona kuti for the moment of time yaari kurarama muimba yaLabhani, mashoko aya ari kubata upenyu hwaJakobho, ari kusungawo ose upenyu hwaJakobho, kuti from the moment yaaba blessing kuna mukoma to the moment yaazosangana nemutumwa and the covenant is confirmed, tiri kuona kuti upenyu hwake hwakazara nestriving. There is self-reliance. Nezvekuti anotofanira kushanda kutoita work hard kuti zvinhu zvibude. Hallelujah. Saka tiri kuona kuti it is possible to have a blessing on your name, asi wombopfura nemunorwadza, wombopfura nemumatambudziko zvakare, zvese at the same time zviripo. Hazvisi kureva kuti pauri kupfura nemuzvinomanikidza things seem like they are not going according to the plan, the blessing has been nullified. Blessing is still operation, it is still active, but also pane circumstances anouya muupenyu anogona confessa the opposite thing of what zvawakatarisira. Hallelujah. Takatarisa kuti kana pane ropafadzo inouya nerugare, inouya nerest. A blessing of the Lord brings peace and rest. Asi tiri kuona kuti Jakobho paupenyu hwake hwaari kurarama ari kumba kwaLabhani, tiri kuona kuti it was nothing of rest and peace. It was constantly marked by restlessness, striving, deception coming back to haunt him. Kuti ndiye aimbova tsotsi pekutanga, asi tiri kuona kuti tezvara vake vakuitawo utsotsi kwaari in so many ways. Hallelujah. Tobva taona kuti pattern iyi yekushungurudzika nekumanikidzika mukati meupenyu, it's also a pattern that we also constantly observe in our lives today, sevatendi, when we try to be in control and we do things according to our ways and understanding, neglecting to follow God's way. And in the end, we end up bringing striving and restlessness upon our lives. Saka, from this background understanding, message yangu for tonight, I've titled it, God's way and not our way. Takatarisa pana Jacob, uyo anova akaba ropafadzo, akaedza kushandisa nzira dzake, achiedza kubatsira Mwari kuti ropafadzo iye kwaari nekukasika. Hallelujah. So when we go back into our scripture for today, ndichaiverenga zvakare, inoti, by your sword you shall live, and you shall serve your brother. And it shall come to pass, when you become restless, that you shall break his yoke from your neck.
Hallelujah. Saka tiri kuona kuti mashoko aya ari kushanda zvakare. Hongu mashoko akataurwa Esau, asi paupenyu hwaJakobho, pamazuva ari kurarama muimba yaLabhani, tiri kuona kuti mashoko aya ari kubereka zvibereko zvawo paupenyu hwaJakobho panguva iyoyo. Hallelujah. Saka ndatarisa theme scripture yedu ndaipatsanura into 3 parts that we are going to go through, tichingodzidza kuti Mwari vari kuti pamusoro poupenyu hwedu. Hallelujah. The first part inoti, by your sword you shall live and you shall serve your brother. Hallelujah. Takatarisa upenyu, tinoona kuti chinhu chekuba kana chatinowana nenzira dzisiri dzaMwari, we often have to work very hard to sustain that thing. Yes, it might have seemed like Jacob was in control, but when you look closely, we realize that he was not in control. His actions of obtaining the blessing by questionable means, nechitsotsi, and not allowing God's process to follow its way, it resulted in him being a slave when he was supposed to be a master. This was for the length of time before he had his encounter with the Lord. Hallelujah. We also see this at play oftentimes in our own life. When we delude ourselves to thinking kuti we are in control, when we have actually made ourselves into slaves to a particular thing. Hallelujah. Regai ndipese muenzaniso. Zvakangofanana kuti someone does something that hurts you and you cannot bring of yourself to forgive them. We might be delusioned kufunga kuti we are fixing them by not forgiving them. But when we look close, we realize kuti ayewa, we are not fixing that person, but you are actually fixing yourself. Because every time you think of that person, the emotions run high. The anger, the resentment, it swells up. And it actually robs you, the one who is holding the grudge, from experiencing the peace and the rest of God. Hallelujah. Pamwe pacho we might even end up withholding help. Tanga tichifanira kuti tipe. And that help would be connected to breakthroughs maybe in other areas of our lives. But nekuti tine hasha, nekuti takarwadziswa, we withhold what we're supposed to do. Takutohinda our breakthroughs also in certain area of our lives. Now ukazozvifunga kuti, all right, munhu anditadzira, ndabata chigumbu, ndatadza kumuregerera, and chigumbu ichi chakutadzisa kuti ndive nema breakthroughs in other areas of my life. Zvichakunakira here? Are we still then in control? Hallelujah. Or have we ended up becoming slaves to the unforgiveness? Because it will have resulted kuti behavior yako yatochinja. Instead of being positive, nekuita zvawangochifanira kunge uchiita, hauchazviite nekuti uri kuti ndoda kumukaurisa, but in the process wakutolimitawo ropafadzo iri pamusoro poupenyu hwako. And at the same time, it robs you of your peace and your joy. Hallelujah. Saka ndiri kumboedza kuti kudii manheru ano, when we try to orchestrate things, and we try to be in control by our own means, kazhinji kacho, it leaves us in worse of conditions. Hallelujah. Turikuona kuti Jacob tried to help God in conferring the blessing that he eventually was going to get had he waited for God. But akati, I'm going to move in and try to help God. Hallelujah. And by doing so, he set himself up for some period of hardship and suffering. Hallelujah. We see this playing out with Sarah as well. She grew tired of waiting. Promise yanonoka kuya. Ari kuona kuti ndakwegura. Mwari makavimbisa. Muchauya riniko. And she tried to help God. Hallelujah. What was the result? Ishmael. Though Abraham tried to beg God to consider Ishmael for the promise, God could not confer the promise on him. Mwari vanoti, yes, I will give him his own blessing. As if for the blessing of the promise of the covenant, hazviite kuti igone kuenda kuna Esau, nekuti haana kukodzera. He is not the right heir. He is not the seed of the promise. Tiri kuti manheru ano, it must be God's way and not our way. Hallelujah. Let us just consider my consequences of trying to help God.
patinoedza kubatsira Mwari, nekuti isu tiri kuona kunge Mwari muri kunonoka kupindura. Mwari would rather have it fast. Toti alright, taakuya nenzira dzedu sevanhu tikubatsirei Mwari. Hallelujah. Tiri kuona kuti Hagai started to despise her mistress. Hallelujah. Sarah ndiye akamupa kumurume wake, akati chitiitira mwana. Asi takuonawo kuti Hagai paabata mimba akutozvinzwawo, and she started to despise her mistress. Hallelujah. She became a thorn to Sarah, and Sarah could not withstand it. Asi ndiye Sarah akanga azvikonzeresa, nekuti haana kuda kumirira. Akafunga kuti ndakazviita nenzira dzangu zvinobuda zvakanaka, asi pakudaro zvakumuunzira kushungurudzika oso mukati meupenyu wekuti Hagai uya ambopa kumurume wake haachada kumuona zvakare mukati meimba yake. Hallelujah. Ukatarisa iye Jacob, tiri kuona kuti his deception, it eventually caught up on him. We see his father-in-law Laban playing the same deception game over and over again. Toona kuti ashandira 7 years for mukadzi waaida, but nguva yakwanira anopuwa mukadzi waanga asingadi. Hallelujah. And ofanira futi kushandira waaida wacho. Hallelujah. Mamwe makore zvakare kuti aone what he wanted. Ukazotarisa kuti mawages ake aipuwa, hanzi they were constantly changed. Hallelujah. Saka tiri kuona kuti his deception now was coming back to haunt him, kuti azomita rimwe deceiver rakakura kupinda iyeye, and it was coming back to him. Pane zvatinodzidza panyaya iyi vadikani. Mwari ava vatinonamata havadi rubatsiro rwedu to bring about his will to pass in our lives. Amen. Yes, we need to do the necessary preparations that makes us ready kuti when the opportunity comes we are ready for it. Asi kuti tivabatsire kuti now taakupindira kuti zviitike, Mwari havadi rubatsiro rwedu. He does not need us to interfere with his process. If he said it, we need to find it within ourselves to rest in knowing that he will do it. This means that we need to wait on God's way for blessing us. Kanakati, you are going to be a successful businesswoman or a businessman, let us not get our hands dirty. Tichiti kuti matenda auye, kuti contracts auye, we need to pay corruption, we need to pay bribes kuti business ribudirire. Kana tatoenda munzira idzodzo, taakutoshanda munzira dzedu, toda kuedza kutobatsira Mwari. Iye ari kuti handisi kuda kubatsirwa. But nekuti tiri kuona vamwe vari kuti you need to pay a bribe kuti contracts abude kuti business riite. But Mwari ari kuti kwete. We are saying God's way and not our way. Kana vakavimbisa that you are going to be promoted or be a leader at work, we do not need to step down on others. Kana kutora credit, I've seen people trying to take credit for other people's work so that ivo vanoenda kumusoro vamwe vachitsikirirwa pasi, asi uchizwa kuti chokwadi basa iri handisiri ndiri kuriita, vari pasi vangu ndo vari kuita basa iri, but we take that credit. Saka kunesu tine leadership roles kumabasa, we need to be very cautious kuti we do not take credit for others' work so that we can rise up. Sevana vaMwari, we do not rise by cheating our way to the top. Hallelujah. Kana ndirini ndakamirira kurorwa, zvorova kuti ndozvichengetedza muiri wangu, ndichimirira ivo Mwari kuti iye musharukwa wemazuva anoronga mazuva evana vevanhu, kana nguva ichinge yafanira anondipa zvakakodzera. Handifanire kumubatsira kana kuzvikompromise nekuti ndiruda kuti ngazvikasike kuita, asi tinofanira kumirira Mwari nokuti there are no shortcuts on the road to success. Hallelujah. We need to therefore follow God's way because there is so much joy and peace that comes with that route. It averts the pain and heartache we can otherwise bring upon ourselves. Hallelujah. Ukatasa shoko raMwari kuna Habakkuk 2:3 rinoti, for the vision is yet for an appointed time, but at the end, hanzi at the end, it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. Hallelujah. Hanzi nokuti chiratidzo ichi
chakamirira nguva yakatarwa. Haleluya. Zvichireva kuti zvakataurwa naMwari pamusoro peupenyu hwako zvakamirira nguva yakatarwa. Pamwe pacho dambudziko ratiri kuita nderekuti tiri kuda kuti zviitike nhasi, asi ivo Mwari vari kuti pane nguva yandakatarira, nguva iri mberi, nguva inouya, ndipo pandichazvizadzisa. Asi isu tiri kuzvida nhasi, toti Mwari taakuda kukubatsirai nekuti hamusi kuita nespidi yatiri kuda. Haleluya. But shoko riri kuti chinotaura nezvemagumo uye hachingareve nhema. Kana nguva yakwanira, kana nguva yasvika, chinozviratidza. Haleluya. Saka zvakureva kuti isu sevatendi tichigona kurindira, hanzi shongai nhumbi dzekurwa nadzo. Zvakuda kuti tikumbire nyasha dzekumirira, tichiti Baba nenzira dzenyu. Haleluya. Titi hatisi kuda kukubatsirai Baba kana kupindira nekufunganya kwedu kuti maybe takazvifambisa so zvinobuda, asi timiriri imi Jehovah. Haleluya. There is a phrase yandakanzwawo yakandiitira zvakanaka that captures very well what I'm trying to say, that I'm going to borrow and use here. Hanzi Mwari ava haakasiki uye haanonoki. Haleluya. Hanzi havakasiki asi havanonoke futi. Amen. Muri kuvanzwisisa here? Havakasiki asi havanonoke, meaning he is always on time. Kana nguva yakwanira Mwari vanozviita. Ndosaka tiri kuti manheru ano, God's way and not our way. Hallelujah. Ndataura earlier on that I've broken this scripture passage into 3 parts. The second part says, and it shall come to pass when you become restless. Amen. But I want us to look at it using the King James Version. Inoti. And it shall come to pass when thou shalt have the dominion. Amen. And it shall come to pass when thou shalt have the dominion. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Aminoti pana panzwa weri. It shall come to pass when thou shalt have the dominion. Zvichireva kuti all the while when Jacob was thinking of himself that he had dominion, he did not have it. Nekuti shoko riri kuti it shall come to pass when thou shalt have the dominion. Pauchazova nokukunda, pauchazova nesimba. So we see that all the while he was still a servant to his deception. Zvichireva kuti aitofanira kuganyavhura, aitofanira kustrive, aitofanira kuita mutsimba kurwisana kuti zvinhu zviite zvanga zvingori zvehondo, zvaingova zvinhu zvekumanikidzira. Hallelujah. Vadikani, we cannot expect God to give us peace pazvinhu zvaasina kuordaina in his way, and yet ourselves we are not yet ready to repent of them. Hallelujah. We need to get to a state that we want to repent and we want things to turn around. Nekuti kana tisina repentance, the burden will indeed be heavy and the weight of it all will be on us. Kunyangwe tine mazwi emaropafadzo pamusoro pedu, we will still feel the weight of following through our ways and neglecting the ways of God. Hallelujah. Ngatipese muenzaniso. Zvakafanira kuti unoti ndoda kuseva Mwari in this ministry. Hallelujah. Kwete nekuti Mwari vakudana kuti I want you to save in this capacity. Asi nekuti waona vamwe, wakaona zvine chimiro chakanaka, uchiti wakatarisa vamwe vari kuzviita woona kunge this is the thing. This is what you need to do. Hallelujah. Wobva wango decide kuti I'm going to join that group. I'm going to be doing zvavari kuitawo, iniwo ndatozvidawo. I want to be part of this. Asi iroro siro rudaniro rwako rakabva kuna Mwari. Hallelujah. Unoona kuti basa iroro rinorema. Mutoro iwowo kuita zvaunenge wazvipinza mazviri unorema, nokuti hauna nyasha dzekuzviita. Wazvisa wega ipapo. Nokuti waona vamwe ukashandisa kunzwisisa kwako, ukatoti ipapo neniwo ndinotopapinda, neniwo ndinotokwanira ipapo, come rain come thunder, ndinotomanikidzira kuti nditova pati yetimi iyoyo. Woguma wazvipinza munyatwa. Yes, munyatwa imomo.
nokuti basa racho richakuremera. Uchatadza kuritakura, uchatadza kurisimudza, nekuti hauna nyasha dzacho. You are misaligned to the will of God. Hallelujah. Zvongotipa kuti patiri kuti ndoda kuita chakate, Mwari muri kuti, is this, do I have the grace for that? Hazvisi zvekuti ndaona vamwe vachizviita saka ndiri kuzvidawo nekuti iwe wandakuona uchizviita saka neniwo ndotozviita. Kana nyasha dzacho dzisipo, then ndopaunoona kuti zvinorema, zvinorwadza. They will be striving. Nekuti Mwari havana kukuisa ipapo. Pawazviisa uri wega, mutoro wacho unotakura uri wega. Hallelujah. Asi ndinofarira shoko raMwari rinoti, and it shall come to pass when thou shalt have that dominion. Hallelujah. Zvichireva kuti mukana we-true dominion uripo. Hallelujah. Mukana wekuti titendeuke uripo. Hallelujah. Mukana wekuti tikunde uripo. Amen. Takunzwa kuti kana nguva yatipfuurei, mushure mekunge wambotambudzika nekushungurudzika, hanzi uchazokunda nokutonga hako, because the time will come when your eyes will be opened and you will know the root of your struggles for what they are. Jacob akazorealize akati, aiwa, ndaneta, ndakuda ropafadzo inobva kuna Mwari. Izvi zvokuita ndiri ndoga zvinorema. Tinozoona paya akudzokera kuKenani, hanzi ari munzira paanombovata, ndo paanovhakachirwa naMwari. Patiri kuzoona achiita mutsimba achirwisana naMwari, achiti handikuregedzei kusvikira mandiropafadza. Nokuti akanga aona kuti upenyu hwekuti ndiite ndiri ndega, upenyu hwekurilaya ndiri ndega, kuti ndimhanye ndiri ndega, hunorema, hunorwadza. Ndakuda ropafadzo inouya nenzira dzakanaka. Hallelujah. Oramba kumusiya Mwari, akati handichakuregedzei, nekuti kwandabva uku kwandaifunga kuti it's the best way kuti ndakazvipinza ipapo zvinobuda nekumhanya nenzira dzangu, handizvo, kunovava. Saka ndakuda imi Jehovha, kuti imi Jehovha chindipai ropafadzo inobva kwamuri. Shoko rinoti ipapo murume uya akati, zita rako harichanzi Jakobho, asi Israel, nokuti wakarwa naMwari uye nomunhu ukakunda. Hallelujah. Akashandurwa zita, aita mutsimba naMwari, akuziva kuti nzira yandanga ndakatora haisiriyo, ndakuda nzira yechokwadi. He is in repentance, achiti Jehovha chindiropafadzai. Akuchiudzwa kuti hauchanzi Jacob, hauchanzi deceiver, asi wawababa vemarudzi. The covenant promise now yakuzadziswa. It is now in full operation. Hallelujah. Nekuti akuziva kuti what is the source of his blessing. Akuziva kuti ropafadzo inorarama, ropafadzo isina mutoro unoremesa, iropafadzo inouya nenzira dzaMwari. Jacob akanga ane kunzwisisa. And right now we see him getting the dominion over his situation. And the beautiful thing is that now he is getting it by following the right way, by getting the blessing directly from the source, from the Lord God himself. Hallelujah. Tinotenda Mwari that he gives us an opportunity to repent, to turn back and follow the right path. We thank God that he does not give up on us. When we go the wrong routes, we go astray, but his door is always open. He is always looking out for us to bring us back into the fold. Hallelujah. Achingoti, no, I'm going to wait for you. When you are ready, when you are coming back, I'll be waiting. The door will be waiting for you. My arms will be waiting to receive you when you turn from your ways. Hallelujah. Amen. The last part of this passage, at a time when you have become restless, that shall break his yoke from your neck. Hallelujah. Hands, at a time when you have become restless, you shall break his yoke from your neck. Zvichireva kuti paifanira kuti pasvike nguva. Hallelujah. Pamwe pacho Mwari anombotiregedza oti you want to be in control. You want to be the boss, right? Yes, let's play the big boss. Tizoona kuti who is the big boss at the end of the time. Mwari vanombotiregedza
kana tichifunga kuti pamwe pacho takangwara tinogona kuzviita tiri tega tisina Mwari, anombotiregedza oenda pasaidi oti chiita tione kuti unosvika kupi. Hallelujah. Jacob had to get to a state yekuti enough is enough. I cannot keep tolerating the deception and live in constant fear of my brother and being deceived again and again by my father-in-law, the same cycle ichingo repeater over and over again. But akati zvakwana. Kana tiri isu maKristu tozvibvunza kuti kusvikira riniko ndichichengeta chigumbu ichochi, kusvikira riniko pamwe pacho ndiri kushanda nesimba asi chinobuda hapana. Jacob akati enough is enough, and he released himself. Akazvudza kuti ndaakudzokera ndinokumbira regerero kuna mukoma. Ngatibatisise apa vadikani. Hands, it is him that broke his yoke. When he was tired, he said, God, I want to be free. I want to live a life of complete dependency on you. We see that his yoke was broken when he finally surrendered to the will of God for his life. When we allow ourselves to come under the plan and purposes of God, we are indeed set free. There is no more striving in our own strength. When we allow God, kuti Mwari chitorai nzvimbo yenyu, Mwari chinditungamirai mimarriage yangu, Mwari chitungamirai vana vangu, zvekuva policeman kuti pamwe you are uri kufungidzira spouse yako and you are a policeman 24/7 uchicheka kuti munhu ari kupi, but kungoti God, I'm gonna trust you, I'm gonna depend on you, nekuti zvangu zvose zvinochengetwa nemi. Hallelujah. When we avail him the opportunity and we give him the room, he takes over. Hallelujah. He says, behold, I wait at the door knocking. If anyone hears and opens, I will come in and I will dine with him. Vatican, we need to choose to forgive. Even when it's hard, that decision will be for our good because it removes the yoke of our neck. We need to say, God, in everything that I do, guide my paths. I need your way of generating wealth. Kwete nzira dzenyika, kwete nzira dzinomhanya nenyika, asi imi nzira dzenyu Mwari ndidzo dzandiri kusarudza. Yes, nyika ingava ichiita zvimwe zvinhu, asi nekuti ini ndinovimba nemi, ndichamirira panzira dzenyu. Kungoti Mwari, I surrender to your lordship. Lead me and I will follow, Holy Spirit. I want your way and not my way. As I close, pataverengesa pati, by your sword you shall live, and you shall serve your brother. And it shall come to pass, when you become restless, that you shall break his yoke from your neck. Let us ask of ourselves, in what ways and areas have we enslaved ourselves? Tichifunga kuti we are in control. Asi paucontrol hwedu ipapo tatozviita vasungwa, tatozvisungirira in delusion of thinking kuti tiri kutonga, tiri pamusoro. Hallelujah. Secondly, let's choose to let God be God. Let's let go of the control. Let's let go to lose the hold grip kuti I want this control. Tingoti Baba, be the Lord over everything concerning my life. Tunaona kuti true control and dominion is obtained when we come under the will of God, under his lordship. Mwari wamasumba wose ngaatigonese kuti in everything we are prepared to do it his way and not our way. To wait on God, kumirira nekurindira kuti Mwari nenzira dzenyu kwete nenzira dzevanhu. Anoti nzira dzangu hadzisi nzira dzevanhu, mafungiro angu hasiro mafungiro evanhu. Isu tinenge tichifunga west, ivo vari kufunga north, zvakatosiyana nepfungwa dzedu. Saka tofarira kungotendera Mwari kuti Mwari chingwai Mwari pamusoro poupenyu hwangu, kuti kana mati ndimirire pane zvandakatarisira, chindibetserai Mweya Mutsvene
kuti ndiri kumirira with a positive heart, ndiri kumirira with a positive mindset, ndisina kugunun'una mukati mangu, without murmuring, without complaining, asi ndine murangariro wekuti though the vision tarries, wait for it shall speak, it shall not delay. Hanza haakasiki uye haanonoki. He makes all things beautiful in their own time. Mwari avakatendeka. God's way and not our way. Ishuwo masimba ose ngavatigonesi. Kungoti Mwari nenzira dzenyu. Even if it doesn't make sense to our carnal mind. Even tisinganzwisise kuti zvingafambe sei. Asi kungoti nekuti imi makavimbisa makatendeka. Jehovah, I'm going to choose to trust you. It's a decision that we need to make. Every day it's a decision you make. You're going to choose to trust God and depend on God. Kuti Mwari zvamakavimbisa. You say you make all things beautiful in their own time. Kasaka kana maruva asati atanga kubloma. Zviruru aitizo nguva isati yakwanira. Asi kana nguva ichinge yakwanira kubloma kwawo unoonekwa. Saka toda kungotenda Mwari manheru ano nenguva yavatiwanisa. Maite henyu nekujoina itirave zvakanaka muzita nemuropa raJesu. Amen.